ndikuziziya kuti uri mugomba rimwe riri serious. Shanda yakuzokuudza ndichongoti why uri mugomba. Pane vhangeri inoparadzwa tiri muvhale yema dry bones. Vanhu vasati vabuda kunze vanotanga vaudzwa ari mabhonzo kunzi muchamuka imi musaone makafa kudai. Ivhangeri yemugomba. Bhonzo ngaritende vhangeri yemugomba kuti harife riri bhonzo. Uri kusecha here meta. What are you looking for? Unointimidate kana uda kunyaya dzina nebasa rese. Oh, okay, takanzwa kakuti ndozvama kuze. Okay, endai. Kana mazorwara muchatida. Tigona anokushanyira here vavo. Iwo hane kuti kurova. Hana ichirovera izvozvo. You are not yet mature. Uruzo ma promises ava. Havana promise yekukuporesa, vane promise yekukushanyira kuchipatara. Ndozvaotya. Ini ndikuda information. Yoti kapinda mandiri inopinda into my veins, into every bone of my body. Yoti chirwere chagara mandiri kwete kushanyirwa kuchipatara. Kuonekwa ndichigomera. Sonze asina zviri nani. Watombodya unze vadye unze banana ra half. Iwewe. Ndonyaya vanokutyisidzira kuti tichazoona kuti vanokushanyira here kana marwara. Muchiri kuronga yekurwara. Ndikuda munhu akauya kuzosecha meta. Handina kuuya kuzorwara, ndakauya kuzorarama. Level dzekuunganidzira vanhu zvirwere dzakapfuura. Tigoona kuti munovigwa nani. Ini kuvigwa. Iwewe. Igove nyaya yavandotsvagira kuti ndakuda kupindira pano ndava panapa ndakazowana vanhu. Uneko wakamboona mabhonzo akaorera muna festu. Ndava munhu anga asina chechi anopinda. Hurumende inotora mabhonzo yoviga. Ndopa unogeza kukupura makumbo kuenda kuchechi nenyaya yekuti ndinowana vanondiviga. Why are you this shallow? Muchiri kufambira nyaya yekuvigana. Yekutonzi anovata parufu mufundisi wacho ndozvakanakira. Muchiri vana vadiki. Muri pwere. Ndakuda vanhu vanodevelopa spiritually. Varakuti I've come to search a matter. Ndakauya kuzorarama kwete kuzofa. Ndakauya kuzoporesa varwere kwete kuzoporeswa. Ndakauya kuzodzinga madhimoni kwete kuzodzingirwa madhimoni. Ndikudzira zvakanaka here nini? Shamari kana uri naiticha masikati pamusoro pementorship. Kuti kana munhu ari mentor wako haakuintimidate nenyaya yerufu. Ndava kana ndiri mentor, iwe uri mentori. Hamuna nyaya yekuvigana. Ndava pandinosiyira ndo paunotangira. Ukanamatira kuti ndikuviga usikuziva zvawakafambira. Ndakazokupa life. Muchiri kuda kufa. Haunyari. Pane chikuru chiri mauri chisinganzi rufu, chinonzi upenyu usingaperi. Ndikudzira zvakanaka. Wakatakura chinhu chakuti chikaputika vanhu vachavhunduka munyika muno. Kuti munhu akanga ari kupi munhu akadai so. Woti ndakanga ndiripo Jehovha anga akandiviga zvake. God help me.